Munyeta so muri kudenga muri kwani. Munorengi hose. So ndaka mugora bana shikura kudenga. Bachitunoba ndekwe. The angel of Africa. The only earnest Masha in southern Rhodesia. The Kenya gets to come around the Rhodesia. Said to get up a place about. The angel of Africa. The only earnest Masha in southern Rhodesia. You know what I'm doing? Moda vamwe sokuna vazvinzwa tiri kufara tiona tina varungwai munobva kuengland mese fari mwana bva kuamerica vari kubva kuengland mese uyo vari kubva england mese I want to go back to the Jeso. Hallelujah. The King George Queen Elizabeth. Amen. Karachi Papa Queen Elizabeth. Papa Danos. Look at Show a public pump. That part of opening up Scotland. You know, she. Scotland. Alafu achakoni wakudi. Jokona madaida pambe. Ndo madara kwa sababu. Ndo patake na kwa. Ndo pataka tena to yakudi. Ndo tena takafambira na ilibiti. Kaka. Kaneo kuyeshya para style. Yana akamira kuti agopinda paulo forest. Mwana wa Afrika. Akuchisina. Vakasiya nzira dzamwari. Nokudanyi zvinyika. Kudanyika kukudani. Mari. Nokusvikudza. Amen. Sadaro. Tichasvika kuvakomana vari kuti tisvikeko. Amen. Ari mwana ninguyo. Sema. One vamwakuka. Recha basi. Isukutizwa wana shoko anditi varungu wakati parikira. Amen. Eka. Zvinora jana rani. Hanzi varipo vemberi vachava. Varipo shero vachava. Taire shure zoti staire. Toambuzawo. Vadzokere kunani? Ya. Ndatenga ngona. Vhangeri yaMwari Ngaiparidzwe.